Professor Changamire, hii mlikuwa machoni. Wanenya ka transfer na mambo karabwa. Tumwanza ni. Saka kwa bana. Ukana unachirimba kwa timu ya Wamita. Saka pande pada msibata kama mtino. Sana kuma na washo wala kuna kutoa na wanasunga sana ngura mfambe wale. No, I think Baba last conversation. Yanga ile kuti baba pataka baba na last time. Makazoramba kutsoka pana plus zvimwe zvisataka kuita kuti musemba kuti mumusha makaramba singoramba mutaura nyaya yekuti isusu ndira kumirira vana vangu vana vari kuSouth Africa ndo vachanitaura zvekuita nechini handizvo hazvizveri nyaya. Saka vatati aiwa baba nyaya haisi yevana kuSouth Africa, nyaya ndeyenyu. Saka ndinopedza nyaya ndiani ndimi because mukada kuti muti mimi wana kuSouth Africa ndo vachakutaurai zvekuita havana zvatuita. At the end of the day vanhu vakutambudzika. Tinoda kuti vanhu vaite sei, vanhu vararame vasununguke because mumusha mukufiwa. Handizveri baba. Saka ndisungai munditaurirei kuti tiri kunetsa chii baba. Pamusoro Mambo Mutasa. Yes. Dare Mambo Mutasa. Ini ndinoti vakomana avaiti Samuel Machona. Samuel Machona. Samuel. Ini ndinopokana nozvinoita vakomana ava nokuti avaiti zvechivanhu, vanoita zvechirombwa. Chokutanga ini handina kuramba kuti nganga yave pinde mumba mangu. Yakauya kaviri kese. Saka kana vachiti ndakaramba vanonyepa, vanokunyeperai. Chechipiri ndechekuti pardon Hetani haasi wekwamachona. Ende mai vake vachiuya mumusha mamachona havana kuuya kutorwa kwamachona, vakauya kwaHetani. Zvakaitika kudai. Baba vangu ziteteguru rangu ndiro rakabara sekuru vangu rozobara naTausi ziteteguriro. Zvadaro Tausi ndokusure wokupedzisira uko number 2 from the last. Pa vana vakabarwa neziteteguru rangu. Zvazodaro Tausi akabara mwana wake anozi Ephraim Hetani, kozouya naTausi, kozouya Naka wari musikana uyu. Hetani uyu atoshanda uku, akashanda obva afa kwaaishanda kumahlengwe uku. Vokumahlengwe vozouya voti muntu nguwe dzidza ropa Zongondi. Zvino baba vangu nokuti ndiro dangwe ziteteguru redu, sekuru vangu ndiro dangwe ziteteguru redu, vozobarawo baba vangu. Saka baba vangu ndo vega vasara nomunin'ina wavo unovatevera, vakabarwa mudumbu rumwe. Vakaenda ndokundotora mafunde omukomana waishanda kuyoko. Vatora mafunde vakadya, havanowo kutevera gwara procedure rechivanhu. Right, vadya uyawo vakatorera mafunde ozoti mutori hama dzangu makatitorera mafunde vachindirodzai. Ndo pakazotsvangwa mai Hetani kuti vauye musha. Saka ini munin'ina wangu indakanda kushanda, munin'ina wangu mukadzi auya mumbawo, munin'ina wangu ngokusada kutevedza procedure yechivanhu akanyenga mukadzi uya waHetani. Vakuru vakazoona kuti musikana wakura, ngatichikubikira doro tipe kumudzimu yana kuti mukadzi wako uyu. Pai mudzimu wakachema uchiti makuditurira mukadzi watova nomurume. Zvadaro ndo paakazozi right, chisarudza hako murume wako. Mukadzi ado kusarudza munin'ina wangu wakafa manje. Saka zvadaro akabara vana, abara imba yazara. Ini ndakazoti kumunin'ina wangu, wona ndaka zvainoitwa kana wabara unobika doro wotura kumudzi kuti havasi vana vakwa. Takaita saizvozvo, takabika doro tikandotura Hetani kumba kwake
tikati imbai munin'ina wangu akatopuwa musikana noumwe mwana wakafa kuti ndo vako chisamutombo chako. Zvino nokudaro ava vamwe vanoti voka machona vasi voka machona vantu malicious vantu vokuda mari kuti mukomana unoshanda mari yake une mari zvishuwa saka malicious anoda kudya voti zvoune mari iwewe ngatichikudini tikususidze uinde apa. Chirongwa chemudzimu yavanotaura kuti mudzimu uye musha vakachirongwa vari kuSouth Africa. Uyu sindiso uno mwana wake anozi Winnie taiswa kuti waimukirwa navamachoda vati vada kubikira doro uye pamba pedu vakatotenga mombe vatidangare mombe dzavakatenga vachiti ing'ombe dzavamachoda vada kubikira doro racho. Ini ndoita vakati vakasviti neimba yavati ngeyamachoda asi ivo vanoti vamachona havasi mumba mudzima usi mumba ko Winnie unomukirwa navamachona unomukirwa ari kusango iri asi mumba sei ko ng'ombe dzavakatenga dziri kokoko dzinotingidza amachona dzose soko vari kunze kapi. Saka mambo Mutasa tikavhura muna Deuteronomy 25:5 inoti izvo kana mukoma nemuning'ina mukoma akafa asina kubara mwana muning'ina anopinda mumba imomo obara mwana vana ivava havasi vomunhu ngomukoma wake. Chivanhu chinoti gomba harina mwana ndochikidzoka futi vakomana vari Joni varonga zvinhu zvavo ngezvomambo zvavanoda hasi zvokugadzira mudzimu vari Joni varonga chinhu chavo. Uyu muning'ina wangu wokufa vakasvika atora mukadzi wen'anga yakanga yakafa akatobara vana vakomana ava vochiuya vakadzinga mukadzi iwoyo kuti ibva. Saka ndada kuti dare ribvunza kuti ndozvamakadzinga mukadzi wanga ane vana vomunun'una wangu matambudziko vana nguvani zvamakambudzinga asi vakabudzinga ngechivanhu chipi ngetsika dzipi. Mambo ndozvandotaura kuti chivanhu ngachitevedzwe nenzira yese zvondakambotanga kutaura zvino mune ukamere tinaho hwedzinza kwete kuti hwemhuri hausi hwemhuri kuhwedzinza resitete guru saka ukamacha batika ndosaka vakazoripiswa. Uyu Ephraim Hetani wakafa asina kuroora nanhasi haabuki achiti tironzei nokuti hapana chitakatora paari. Nyaya yakaitika baba vangu vakatoripa kuripa Hetani vavakatora mafunde avo vakatadza kuti vatora mafunde vaifada kuenda kune hanzvadzi yavo yaizinaka voti ona tatora mafunde kuno mukoma wako wafa ndizvo zotauya nazvo izvi then vomusiyirawo musikana uya. Hino vakati musikana ana basa votora vodya ndiko kudimbwa kwechivanhu kunozoita ngozi. Ndivana baba kainda katiri mudiki magadziro zvinoita ngatitevere chivanhu nokuti hatiuyi kuzogadzira chivanhu kuno chakatogadzirwa kudhara mutemo uriko. Pardon Hetani unofanira kushandisa kuti tausi ndoka tausi hasopa machona ndinourombo ndakatomutora ndakagara kuti iwe unozotidetsa nomudzimu kuti uti machona usopa machona uriwoka tausi anofanira kushandisa kuti tausi rudzidza ravo ndodzidza ravo oti tausi oti otaura sitete guru redu Zongoni. Right, because vaniti vakagadzira zviro zvavo inoti vakagadzira zvavo ina sindiso naHetani zvokuda kuuraya kuda kupinigura vakuru varipo kuti vaitiro mambo because nyaya yatransfer yauya kuno kwaChief Mutasa muna June muna September vakaendazve vakanobhadhara amene masimari nemamombe kuna Chief Garau
chifukara oti ndombokumisa kuita dare nokuti ausati wapedza nyaya ndakangoshawa kuti kushirudzi nyaya zviri kuno kwachifu mutazi yasodzoka rini handiti ndakauyisa kuno yasodzoka rini yochidaro ivava izvezvi sorry ndingatama izvezvi mwedzi wapera ipapa vakatoghurirana vantu pabhuku romunin'ina wangu wafa manje manje asati abiki padora asati adiki umwe wakapuwa 100 people umwe 80 umwe 60 vari vatatu uyu nouyu vakatogovana bhuku racho ere hetani tinomuda mamachona kana vamachona vachiti vanoda kuripwa ndiyavona kuti uda kudira mudzimu kwete hazvigone hakuna chivanhu chakadaro kana achida kuripa vamachona ye ngauye tokugashira kwete kuti otungamira kuda kudira vamachona hakuna zvakadaro kuna chivanhu chakadaro ndizivisi izvo sorry mama stara kunaitwa yakapato machona nganditi ndisingati kuestira dare nguwa pana baba vangu aitaura I think inyaya yakamboyapa muri mudare mukaitswa nyaya yedu nganditi zvataurwa nababawo ngatoti zviri out of nyaya takagarira mudare muno inini kuyapa ndaita kudare nevandinofamba navo nababa ndinofamba navo including navava ndibaba tiri mukati medare rino tiripo pakuda kugadzirisa chivanhu pane zviri kubuda izvi kuti inini handisi mwana wakwamachona I think kuti zvinhu izvi zvaibva kwakudai zvakatobuda zvakatotanga mai vangu vachitosvika mumusha nyongonyongira vanotaura kuti munin'ina wavo akazotora mukadzi asati agadzwa pachivanhu uwomu ndo zvakatoitika ini ndikatoberekwa saka ini ndakaberekwa ngemwana wemunin'ina wavo baba vangu vanga vakagarapo vakazoshaika vabvuma kuripa chivanhu chavo pane zvavakakanganisa tikandoripa saka nyaya yatinayo ndeyekuti patakapedza nyaya yababa vangu kuchishaya ini baba vangu pakuzofa mutarangara apa pakuzofa kwake akazondishedza inini akanditi mwana wangu uya pano ndikabva ndaenda namai vangu vari kumusha mukadzi mudika iriitira baba kanzi mwana wangu zvese zvatakaita zviya zviya panga kuri kutsamwa nekurwadziwa kwawaita vero inini ndazoona kuti pangu padini pakwana nezvandakashandisawo zvamakandibatsira kuti dini ndishande ndazviona asi shoko rimwe randoda kutisira mwana wangu wazosara nyaya zvaichi kuenda mberi kumatare ndinokumbirawo kuti nyaya iri kumatare ifambe nenzira yakataurwa namai kuti pastage yaana mukoma wangu yekuti vakuramba kutaura nemhepo pamastage 2 avakaita dei maikurumidza kupusha kuti vataure nechii nemhepo dzikuda kutaura navo pamwe nenini ndararamo takauya kunoku mama tauya kunoku takasvika kunoku takasara kutosvika kunoku baba vangu vafa ava baba vachiramba kutaura nemhepo chinondishandisa mukati medare rine nhasi ava baba vanoti havatauri nemhepo vanoti mhepo chii mabvuri ungava uri mudzimu mumusha vanoti havatauri nemudzimu mumusha zvinondidetsa kuti pakaitwa dare panapa pane munhu amukirwa pakaita mudzimu ataura pamberi penyu mambo sandira kunzwa kuti vanhu vapenyu vai vaitaura nemunhu anga akafa zvazvisvika pamubvunzo wamazuva paine kuti saka iwo unoda kuti ugadzirwe sei munhu uya akazopa chidzidzo akapa direction vanhu vapenyu vanhu vabva vabuda panze vakaenda patsanita kutaura kuti munhu uya akafa kati vateerera zvataura munhu akadini akafa saka problem yatinayo nababa havadi kugadzisa nyaya dzavo baba vangatoti kubva mumhuri medu ndiye munhu ane makii efamily baba ndo munhu anga ari makii chero mudhara ndainetsera naye paya ndaingonetsera naye zvinhu zvachidisguise inini pandakatobva chaiko nokuya kwakaita baba pabasa pano chidhiraivha marora angu vachena zvavakaita izvozvo zvinova izvo zvinhu zvinokonzeresa kuti baba vazondibaya mushure vave pabasa pano munhu mukuru bati zvavari kunditaurira zvavakaita vave pabasa pano right baba vazvakutaura kana zvavari kutaura baba zvinopasa kuzondipa dzimwe hasha osipare zvine izvi ndakafirwa nemunin'ina pamhepo yavaramba kutaura naye anditi ndikafirwa nababa vangu anditi pamhepo yavaramba kutaura naye anditi nhasi ndiri pano mudare hapana chatichafamba stage yavakafamba 1
makaizwa pakaitwa zvakati tikaita stage 2 mukazodza takaita zvakati. Stage 3 yokuti baba vataure nemhepo, vakaramba kutaura nemhepo. Namanje tiri panapa hatisiuziva kuti mhepo dzichataura rini, kuti pazvinhu zvatakabvisa pamba pavo vakwanise kutaura nemhepo baba. Saka ndaikumbira rubatsiro pane izvozvo chete, tisati zvakawanda zvavataura ndakuitwa, tisati tabata zvakawanda zvavataura kuti inini ndiri weuko ivo ndiri uko. Ndinongokumbira kuti pastage yatiri iyoyo timboshanda nemhepo dzaida kutaura nababa. Right. In the last time, if I remember, makaendera muna kubatsira. Muna mnangari kubatsira. Ndatina chiremba. Ari kubizvisira. Ari kuenda mama. Hatisiuziva tisina communication naye mazuva. Mweya wakabuda here. Mweya nganditi mweya wakabuda pakutanga pakafamba mino wangu. Wokumwa mapirosi. Mweya wakabuda. Ukataura na baba wangu ukazoti handisida kutaura newe chete, ndakutaura futi nemukoma wako. Baba vakaramba kutaura nemweya. Tikazodzoka kunoko, tikazouya pakati pachiremba, tikaenda nachiremba akandotora gona pamusi pababa. Tatora gona riya. Pagona riya mweya ukati unoda kubuda utaure. Baba vakapika vakati handitauri nemweya, asi patakapedzisa kubva kunoko vakabvuma baba vakuti ndakuda kundodini, ndakundoita zvinoitwa zvacho kuti vataure nemweya. Kusvika nhasi kubva pana something like vantu takauya kunoko muswani na October mukati November muna dara ndicho tikagara November tichimirira vana vacho havana kuuya, tikati January izvezvi February kusvika izvozvo nekweya isati yataura yapazoita wana aripo Baba haasi kwakiwa. Ndizvo chokutanga chamboziva. Baba haasi kuita sei? Haasi kunongedzwa. Asi baba akapa uye kuti no, inini kuti ndiite zvamuri kuda. Wana vanofanira kundipa guidance. Kuti baba ichiitai, ichi musadii, musaita. Ende zvese zvandiri kutoita, nhasi munhu ndisatotaure nemweya zvakaita. Wana wangu ndiwo wataura kuti musadii, musataure tisipo. Hapana zvamunoita tisiri tisipo. Tikaona iva guys, baba chaitai sei, daidzai chii wana. Handiti. Because mhepo ipapo imhepo. Muzaizwa. Nhasi kwakachena mangwana kwakadini. Kwakasviba. You never know what will happen to mangwana. Kana vanhu matosvika pekuti ngatigadzirise chinhu. Kana chichikwanisa kugadzirika ngachiite sei? Ngatigadzirise. For the sake of everyone. It's not for the sake of one person or one family. This is for the sake of everyone. Kana chinhu chiri kukwanisa kugadzirika ngachiite sei? Last time apo Panzab, I remember vanhu vakaenda vachitaurwa mweya uchibuda ndizvoka vaita sei, baba vakati handidii, wana wangu wati ipapo. Saka nhasi amheiputu richi iwe uri panapa andikamuandoa inini basa rangu handise kusa pakona kana kuti iwe undise pakona kana kuti ini basa rangu ndiri kufacilitate kuti sei kana paina mtungo riripo andika ngariite sei ngatigadzirisa. Kana kwakachena handiti, kana muzana akachena wakadii, kana akasvipa ngatiite sei ngatimucherese. Handiti munokwanisa kuzoona zvamururamba izwe mweya wotaura mozotofunga kuzwa kuti yazvo haasi tori mudhara but mudhara maybe ari kupiwa instruction because pano panotaura nemweya it's not always kuti uri kuaccuswa kuti mweya uda kuakiwa mweya unokwanisa kukona kutaura kuti direction unoona iwewe ndiwasara ndiwe baba I want you to do 1 2 3 4 5 6 but ukabva kuti handitauri nechi ndepwe hatitodi vanonobvaita confused kuti toita sei. Andika ndosaka ndanoti inini for the sake of the family handiti ikuti vanogarisana zvakadii zvakanaka. We cannot continue having this issue. Nhasi yauya ineimwe road, nhasi yauya ineimwe road, mangwana yauya yane new mangwana yauya yane hakuna kwatiche teach Western resources hatina because kana chiti every time matukuya panapa panotoa nezvenyaya iyi inotoya neimwe new dimension. Saka hakuna kwatiitisa sei kwatukena, hakuna tichingotendera. Inini hamheiputi nhasi uri panapa
dai kutonzi yanga anga isusu taitoti pana aripoka handiti chaikwanisa kuti kana zvichitoita kuti asimudze mweya iwowo handika atosimudze mweya iwo mese muripo namudhara iwo uripo zvinzwira you share everything so that muite way forward kuti guys from here tikuita sei because zvimwe zvakaitika kapambongosipo and you are not aware and pawakaudziwa hatichazi kuti wakaudziwa kwazvo here kana kuti zvisizvo. Yes mama. Pamusoro imamo. Yes. Makuru kuti apa. Stand on the repi machona. Machona. Ndiri second mukomana wababa nomukomana mukuru. Nyaya iyi ichitanga munotaura chokwadi hama dzedu dzine nharo dzisingati baba vangu vanondizvara kana kuti vanikina vavo kana kuti mwana womunikino wangu vakafanana ndosaka saka nyaya yanesa vakafona nokuti vakusangira zvakanaka ndikatomutaura nabamwina ndikati kune nyaya yanga ichika kumusha mukomana anga achinesa nani nababa ake nenyaya imwe achirova asi mubatsirane naye because ava vasiri baba vani vake vane vamwe vanhu kana mukabata zvamunobata motaurirana nomotoudza havana mbuno kwakadi vakadai kuti nyaya yacho isazoramba ichiendererana kuvengana kwacho kuzoramba uchienderera and then nyaya yanesa vakata saizvozvozvo ava vakafona tikauya takagara dare nyaya yanga ichinesa ndeyekuti varume ava baba munina nahetani vanga vachiti vari kuramba kuenda kupi kung'anga vondiregere kudai moko vari kuramba kuenda kung'anga vachiti vanodii vanoenda kuchechi vatagara dare pamusha pasekuru tagara dare tikati no hazvinetsi ava vantu vanoenda kuchechi kune maprofita vari kuti chechi hariprofita machechi asi evi ese ngomaunganga aripo akafuna mumwe muprofita waanoziva anga ari kupi ari kuhara takati ndiri kure shamari but kuchiredzi kune ichi kune gumano rechechi kudhuze nemikokuru munogona kuenda kupi ikoko mukandobatsirwa tikati varume hazvinetsi isusu ava vari kuramba kuenda kung'anga handei kupi kuchechi vanoprofitwa kupi kuchechi inini hamusari vangu ndanori kuti tabva kuchechi toenda futi kugiraundi rani ravo reng'anga kuti zvibhalanzi tikazwa kuti tozwa kuchechi kunoda ava toenda kung'anga kunoda vapi kunoda ava and then munhu wese ovachi osununguka takaenda kuchechi takamagumana kutriangle kuhipo valley riti exactly kuhipo valley tikasva pahipo valley paya vaprofita vakataura zvavanotaura and vanhu vanotoita zvakasiyana siyana zvimwe zvakagamuchirika zvimwe hazvina kudi kugamuchirika nekuda kwokuti zvitendero zvavanhu zvakadii zvakasiyana umwe asingatendi kwazvagona kusvika panapa kuti varume vari kudii vari kunyepa tikati no hazvipereri panapa kana tadya imbo totodya iri hono zvatabva kuchiprofita chekuchechi ngatichiendai kupi kung'anga takaita paipo vhali takapinda riri gumano pakati aranga ri soho usiku tichibva pasoho usiku tinga takabva kumamva itozaura kuma3 pakunoedza tikati hapana chaenda kupi time kusvika pamasuo eng'anga ndega netsoka dzangu ndichinosofunga kuti tikuenda pang'anga tasvika pang'anga ikakandira zvimauyu zvayo ikataura nyaya iripo ikataura nababa ndovanga uri mukuru wakagara ipapapo mauya panapa mukuru pane nyaya iri apa mune vana umwe ari kujoni zvikazodai zvimwe zvakawanda kunoedza zvinogona kunetsa yataura ikati zvoshuwa pane chibhodhoro chiri kumba kwani kwenyu kuriva kumba kwani kweava nyaya yechibhodhoro ndiyo nyaya yanga ichinetsa zvakanyanya baba munini nahetana izvo chiri kune chibhodhoro chida tisadii tisabika doro takubvisa chibhodhoro ichocho takubika doro ava vatinei nava but nyaya yedu vakabata kuti bika program yedu yedora toda kuti zvinhu zvedu zvitifambire muzimu uye mumba tiri kuti makonzi pane chibhodhoro chiri kudii chiri kupenya mechitodii chibhodhoro chinodii here kumero zvinoita kuti chinodzisibhodhoro chikuoneka chiri kupenya chiri pamba chikuita kuti mudzimu waudoro kudabika risabikika tasvika pang'anga ndokuda kupei vagarawo vakagumira chiti tabva vagumira takaenda pamanzviri pang'anga yemai vava vanedzidandarawe vakataurawo vari kuna baba
iwo ndiwani wakataura zita ravo Samuel Mkukuzi, wakapiwa zita nenin'ina wababa wavo. Wakati Samuel Mkukuzi, unoziva kuti waona kupfekerewo muri kurangana ndizvo. Wakati hungu zvikanzi munhukadzi haana kupfeka kunonzi chii, zvikanzi kunonzi unoroya, zvikanzi unoziva sei ndadaro, hauna rimwe zita ira unarowa ndinoziva wako ndinozi Samuel, zvikanzi ndinaro kunzi Mkukuzi, zvikanzi ndinaro, zvikanzi ngatipiwa nachi nasazita wako, vasazita wako ari kuda chi jira, ndaposa muni bati ari kutoda jira, saka zvari kuda jira akukuvhurira chi masiwo kuti mukafamba pawafamba unonongedzwa kuti richi uri muroyi. Ikanongedza vanhu vachitaura zvakasiyana-siyana nyanga iyayi ikatozokopa ndiri ikati ndiwati tofa tofa unochema zvakati zvakati, inini ndaikuzvifudzawo bhozi vakachida kuti ndifambirwe ndeava neava. Tabuda mumba mwema ndipakazotsvaga kuti nyanga ingauya kuzodii kuzobvisa nyaya yechibhodhoro chiya yakabuda futi paipai. Zvikanzi nyanga ikuya kutsvaga chibhodhoro ndishipa nekuti pedzi dzakazoitwa kuti nyanga yakataura here kuti chifonera auya kutanga here kana kuti vanoziva mafambiro acho ndokati auya kutanga anokwanisa kuti kuuya. Ende haina kupera pachibhodhoro manje nyanga yechikadzi yakazoti kumba kwenyu kune mukuru ari kurwara ari serious andizvo, pane mhepo iri pano inofanira kuti idii ibviswe. Ava vakazoti no ngatichidai so kuti kate makosti ngatichiti n'anga ichiya chibvisa chibhodhoro ikora semunganga ichaya chidi ichibvisa mhepo iyaye kuti sawanza n'anga bhozi tozokwanisa kunegoshita naye bhozi inenge richi iri one since pari paugama. N'anga yakauya following day nditi yauya ikanobata mhepo yangari pari pavamwe vakamboya mudari kuno machirwara vanozvara ita yabata mhepo iyaye papa nemukomana muningina mwana wavo mpenga chitumwa-tumwa inochera mvura inochera jira mhanyira huku yakabatwa ikaurayiwa ikazvakaitwa ikazeswa ikafa neng'anga iyaiya huku ikanzi munochera pachi pamaradzano ndizvo ngarichiwa pamaradzano zvikapera zvitongo panapa patadzika kupi kumba kwababa. Tadzika kumba kwababa n'anga yakauya ikati madhishi emvura toda kubata chibhodhoro padare ndepapi, so pane paimboitira dara kudhara vakachinja vakaita futi vamwe dara ndopavanga vakuitira izvozvizvi vakati padare ndapa isai zvinoiswa pakaswa zvino zvimoenda zvazvine marasha kazoti ndoda papi apa paimbopa dare kudhara zvikanzi exactly ndipo ipapa. N'anga yakaita zvakaita payapa ikadira mvura pasi pemuti pakacherwa ikatobatsira kuchera bhozi paitocherwa pakacherwa ikazoita zvakaita ikabvisa chibhodhoro chiya yabvisa chibhodhoro ikati chibhodhoro chifana kudii kupiswa padova mazai maumbira nei zvamene zvainoita zvisika zvayo zvikapiswa zvinhu zvacho. Ndimakabvunza kuti chibhodhoro ichi ndecheng'anga ikati chii ndichiita basa zviri peaceful so handiri vanhu vanobvunza zvakadi zvakawanda handindizvo. Hapana akazobvunza kuti chibhodhoro ichi ndechei, chidheoma here, mbobobo here, inyoka here, hapana akawana mhinduro. N'anga ndoyengoziva vaipata chibhodhoro yaitaura mari dzayo dzaikataura tida kubhadharwa ikaenda n'anga yaenda takagara dare tiri pamba apa patapisa chibhodhoro. Varume chibhodhoro ndo chakabata kachi program yedoro chabviswa panoitwa sei vakataura madzibaba angu akati nyaya yapa ndekuti pakuda kunonzi kupepetesa uchinoona kuti zvaitwa ndo chaizvo doro taane gohidhi rekubika here. Tabva paya vakati ina ndichakwanisi kuenda avana ndichakwanisi kuenda vakachienda vakomana tikaenda nini hetani angoma nabamuninavo ungana wangu bamuninavo tikaenda kudemwe n'anga tikaenda nemupurisa wati wagara tikaenda kudemwe n'anga yatakaenda tasvika pang'anga ndeyatsvaga n'anga dzacho mupurisa wagara tasvika pang'anga yeye yakatanga kukandira akatadzayo ikati akatadziri kurema idzi ndiri kuona marofu manje